Jongwe ndiro rinokukurudza, Nambo ndiro rinotiudza, kana sheche dzinoziva ndiro rinoumburudza. Pabope rodziudza, ndo musoro wemba baba vechitema. Unaku hwekunze havatarigwi kutsvuka kana utema. Adhamu ndiye munhu wekutanga, kupiwa bindu nezvirimo kunzitonga. Bhuru mudanga nekumafuro ndo rinotunga. Solomoni kunzi chaunoda nonga. Nonge kuchenjera murume unosarudza kupusa idinga. Sina charinoti charo kana paro kwaro kutevera mhepo zvaro waramba ubaba. Mudhara, mwana anopiwa zita rababa, mai pamurau vachitora rababa. Ujaya hwoyeneka muratidza ubaba. Manzwi achiyerwa kwete baba vane muromo unenge gaba. Baba ngavachezvirwere uterera matino, rinoita ndebvu igweme gono. Jongwe nezvimbi kuratidza ukono, horomba yegudo mugomo. Pfuira pasina nguruve mukasadzipa gono. Vana mhofu kudetemba vachirumbidza yemukono. Madyira panze neretatu rakaramba pasi kutsika. Varume vanobvisirana nguwani mune dzedu tsika. Charovedzera murume haiyemedzwi. Apiwa agere murume haajaidzwi. Iye ngave chitubu chinosinina mvura aremekedzeke. Titirimuke tava tatimuke titi maswera sei shava. Unge waratidzwa ubaba. Mudhara, tavaona avo ni baba vedu, tavaona. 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 Chakanaka chinodiwa nemunhu wese, saka vakadzi vakanaka vachida varume. Hazvinyadzisi kuti ndichambonowana madhamu murume, asi dzingadzeyiwa dzose kune nyaya dzavarume dzatinotaura tichimwira kugocha zvisinei kumba kwadyiwa nemutsine. Makuhwa mutengesi kupusa zvidiwi pachirume. Manza yeuchenjeri yakasvugwa panhongonya yavarume. Nyembe nemwaka yafamba atakura uchenjeri murume. Murume acheme anochema-chema. Chibwe ndoti murume munhu anoda kuchema-chema. Zvibvise ubaba izvi Mudhara. Mukono weshumba ndoune makushe muhuro. Mukono wenyati wapedza vanhu kusara uro. Angorova mai anotanda botso murume. Anorasa gwara akanyanya mukombe murume. Simba rake harisi mukugwinya kwake asi mupfungwa dzake. Akapindwa namamai aparara zvake. Simba asarishandisa kune vane shoma kupinda rake. Asave zambuko samadzibaba nyika iti baba ava vanobatsira. Murume chaiende uya asingachimbidzwi kutaura, asi ndee achizeya nepfungwa ozotaura. Mushandiye watakatarira anga asatamba nerufu munhu akura. Chora ane muduku mutumbi haabvumi kusundidzigwa akati tumbi. Kuva naigamba pamusha havashayi mhinduro pavo pamba. Serukova kusingapwi haapwiswe haperegwi chero akaremegwa mutoro wake haturigwi. Ndokuti baba kauku Mudhara.